Kwa Superintendent Wallace Tafadzwa Mbanje, ndiri officer in charge pa Mutare Remand Prison. Mutare Remand Prison iri muguta reMamutare. Chekutanga toda kutenda utungamiri hwedu kubudikidza na President His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa. Tobva tatenda minister vedu ve Ministry of Justice, Legal and Parliamentary Affairs, tozotenda zvakare Commissioner General of Prisons and Correctional Services. Ndoda kutenda zvakare Officer Commanding Manicaland Province nechirongwa chatinacho mumajere cheFamily Week chiri kurana kubva musi weMonday 6 April kusvikira musi weSunday. Saka Family Week chirongwa chinopa hama dzevasungwa, shamwari dzevasungwa mukana wekuona vasungwa zvakavandudzwa, zvakapfurikidza maonero avanovaita mazuva ese ese. Tinovhura magedhi edu kuti hama idzodzo dzipinde kubva na9 o'clock kusvikira 3 o'clock zuva rega rega. Saka pano paMutare Remand tiri kuona mavisitors achiuya zvikuru. Musi weMonday, musi wa6 yanga iri Easter Monday, takaita mavisitors akati wandei chaizvo, akati dzikirei mu2nd day musi wechipiri, akati kwirei mbichana musi wechitatu, akazokwira futi musi wechina. Saka chishanu chanhasi totarisira kuti mavisitors edu achange achingowedzera, tizotarisa akawandisisa mangwana Saturday neSunday nekuti vanhu vanenge vakazorora vasina makomitments akawanda. Saka tiri kuona vasungwa vedu vachifara zvakanyanya. Zvinoita kuti ukama hwavo nepanze huve huchivandudzwa. Ndo basa reFamily Week. Tiri kuprepare vasungwa vedu kuti vaite successful reintegration kana vazodzokera panze. Community hatigoni kuita successful reintegration tega pasina kubatsirikana necommunity. Saka tiri muFamily Week imomo tine masawira edu anotibatsira kuti wiki redu rive richinzi raita successful. Saka tichatenda veNational Blood Services Zimbabwe vakatipa magazebo tents atiri kushandisa panze pari kukepchiwa information yemavisitors edu, neimwe futi iri mukati pari kuita kuti basa redu reFamily Week rifambe zvakanaka. Tichatenda futi veSimukai vakatipa futi gazebo tent katiri kushandisa zvakare. Then tinoda zvekutenda vemedia kunyanya veTichkach vari kuuya vachikavha vhiki redu rese kuti riite zvakanaka. Tisingakanganwi veUwazi vari pano zvakare vari kungotitsigira zvavanogara vachingoita. Nevamwe handisina kudoma tinoda kungovatenda vatinoshanda navo, kunyanya futi machechi anouya nekuti pane mamwe vasungwa vatinenge tiinavo vanogona kutadza kuwana mukana wekushanyirwa. Saka machurches anozovarangarirawo pachiitiko chakadai kuti vasave vanosaririra. Saka ndo zvatiri kuita muFamily Week paMutare Remand Prison.
Thank you. Nguva yakufana nemhuri dzedu ende this time uri kunakidza hatisi kukasika kudzingwa tiri kubuda nenguva yaMwari. Totodai zvaramba zvakadaro anoronga izvi arangarirwawo panorangarirwa panoitwawo zvakare amnesty nyaya dzaana Meja robbery nedzimwe dzibatwewo ngokuti nyaya dzerepu dzeanhu azhinji ari muno ngedzemachembere handizetwana saka tinongoisawo chema kuti dai mazodzisawo kuna akuru kuti azoongororawo panoitwa maamnesty nyaya dzerepu especially dzemachembere. Totenda Mwari zvinokazvairi. Saka pa family week chii chamuri nyanya kufarira pa family week yazoitwa makamboere pane imwe family week yakamboitwa pamashure kubva 2021 mwana wangu achiuya rinogorere chi5 ndichingouya. Saka muti kudiko nechirongwa chefamily week chirongwa chakanakisa tinoti ngachirambe chiriko saka chinobva ongoramba chiripo handiti? Alright. Ndeapi mamwe mashoko amuda kupa kurudziro nekuti nyaya dzinopindira vanhu dzakasiyana siyana ndeipi kurudziro yamuda kunyanya kupa kunyanya kune vechidiki inoita kuti vana vasazonyanya kupinda panjodzi? Ndinongoti kune chidiki ngasiyane nezvinodhaka nekupara mhosva nekuba ngajaire kushandisa maoko. Ini ndine 49 years ndinotakura musika family week handimuri kuona machikeni ini imari yedengwi imari yedengo yekubva peyakatanga tiri kungoya zvinonaka imari yedengo nditori 49 years asi saka ndinongokurudzira kuti wananga washande wasiyane nekuba nekupara mhosva ukawadha mabhanana $4 for 30 kumusika $5 ukapomboshengesa $1 ari 15 watone $5 wese $3 ubaye profit mangwanodaro pamwe zvinoneka watoone mari yako yakawanda saka tongokurudzira yari kuti dai aitawo zvetinoita machembere. Tinotenda mama nemashoko akanaka mashoko anodziya sezvo mangotaura zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe norugare mataura nayo kuti muri kufadaya machicken ini machicken slice ndokuti kwete. Ndinoda kutenda zvikuru sei kune veUbuntu vatigamuchidzawo zvatigamisira nefamily week yatakadai kutarisana nayo sevasungwa tiri mukati meusungwa vatirangarirawo saka ndinoda kuvatenda chose. Ndokuti semayouth ndine advice yada kupa kune vamwe zera rangu kana kuti kune vamwe vachateera kumashure kwangu. Guys, ngatisiyane nemadrugs. Let's say no to drugs. Ngatidzidzei uye tive vamwe vanhu vakasunga tiri nyika yekunze nekuti zvemadrugs zvinoti end up takuita zvisiri izvo. So I advise you guys tisiyane zvemadrugs. Ndoti siyabonga kakulu ndatenda. Tora mukana uno kutenda Ubuntu Uwazi organization nekuita kuti family week ibudirire nekuti kana wasipo zvinhu hazvibudi zvakanaka nekuti watoshanyira dzimwe hama dzinobvira dzamboshanyirwa ende wawarangarira. Toda kuvatenda kuti Mwari dai waramba wachingowandudza pane zvabviswa izvozvo zvirambe zvichingowandudzwa mazvita. Right medium tinokugamuchirai zvakare pano paMutare Remand Prison. Makadi tinofara makadi tinofara. Ndiri kuona kuti vanhu vakawanda zvisingaiti pano paFamily Week. Mungandoudza here kuti chii chaizvo chaizvo chimbonyanya kuitika? Alright, ini ndiri pano paMutare Remand ndiro rehabilitation officer. Pano paMutare Remand tine Family Week yatakatanga musi wa6 April tichapedza musi wa12 musi weSunday. Tinenge takavhura kutangana 9 o'clock kusvika na 3 p.m. Alright, ndiri kunatsa kuona kuti muri ku-female section. Mungandoudza here ma-activities kana kuti mabasa ari kuitwa nevanhu veku-female section sezvo takati inonzi Zimbabwe Prison and Correctional Service. Mungatiudzawo? Mabasa tiri kuita mabasa akasiyana siyana, mabasa emaoko sezvo tichiita reintegration back into the society nerehabilitation. Vanhu vari kuita mabasa akaita sekuruka musoro, kugadzira zvidhori zvinoitwa inonzi gog olive. Vanoruka zvidhori zvinoitwa makey holders vachiita kukwanisa kuriritira murwari muno mukati. Uyezve vanhu vanoita zvekusona-sona mauniforms edu epano pajeri anosonwa emufemale sections, ekumale section zvese nekufemale section. Vanhu vari kukwanisa futi kusona hembe dzekutengeswa panze dziri kusonerwa vanhu vakasiyana siyana. They are designers in there. Kuna vanoruka, they are makeup artists, vanoruka misoro takatorukwa pano, makeup itaiswa pano, zvinoitwa pano zvese izvozvo. Tinokutendai medium. Ndipapi mamwe mashoko ekurudziro amuinawo amungada kupa kune vane hama dzisiri kuuya kuzoona? SeMutare Remand tinoita kushushikana kana tikaona hama dzisingauyi. Tichingokurudziraiwo kuti
tokumbirisawo nenyasha dzaMwari muye kuzoona hama dzenyu, nekuti pari zvino takatanga musi wa6 handiti vamwe vari kuuya daily kuzoona varume wavo, vana wavo, vazukuru wavo, vanatete wavo. Saka imi mukasauyawo mumwe anenge akufunganya, vamwe ndo paunozoita masuicidal thoughts, vanhu vanobatwa nedepression, mabp akwira, mashuga. Saka mukangouyo munotirerutsirawo basa redu serehabilitation. Nyangwe nepajeri panorerukawo kugara, nguva yake inofamba munhu mukapota muchiuyawo, nyangwe mukatadzenyu kuuya for family week. Tine mamwe mazuva atinokutenderai kuti muye kuzoona hama dzenyu muchipota muchitaura nadzo kuti dzono tiri pamwepo, hatina kurasana uye makadziregerera. Ende wari tine mamwe maprograms atinawo ekuti vanhu vari kuzokumbira ruregerero kuhama dzenyu dzinouya dzichikumbira ruregerero. Saka mukapota muchiuya kuzomona nyangwe akashaisha zvinongoitika zvinowanikwa mukurarama, mukamuregerera ndokuti mangwana asaparazve, uye zvinoita kuti munhu asaita achidzoka futi mujeri. Mukanga tichiziva kuti mamugamuchira kumba mukamuregerera, iye anokwanisa kuwanawo nemwoyo kuti zvandakaitira hama dzangu gungu ndakashaisha. Saka mukanga musingamuregereri zvinokwanisa kuzotitorera nguva uye zvinonetsa, ndo pamunozoona umwe achiita achidzoka. But mukangouya zvinotibatsira uye tinofamba zvakanaka. Tinokutendai medium, muwe nezuva rakanaka. Mazvita.